Tsamba kwauri swaga. Wakaita mwedzi 3 weeks if not a month. Uchindituka. You said a lot about me. You spoke about my parents. You insulted my parents that you don't even know. You said a lot of shit about my kids that you don't even know. You said a lot of shit about my husband that you don't even know, that you have never met. Freddy, each dog has its day. Iko, it's your time to shine. I felt it in I think now you know. When people are waiting for responses, pindura and pindur. I leave them to family side. When it suits me and when I'm ready, I'll come and respond. Freddy, wakandi shauda, wakandita pati. Uchindi tukira kuti, ndai trace tapati, pa page pangu, my own page, right? Ukandi, not tapati actually, ndai tirei live on my page. Because apparently you were having a second tapati that I was not even aware of. Well, fair and fine. I believe kuti wankana mchiseka mese. Umekana ine chino unoza muno. Kuti ndine chakati ngo yakati to respect us. Same I respect hiro and I itapa waiti. Do up in the life. If I wanted to go live that time, ndai stop. Ndokuti kana wapedza undi udze. So that ndikupewa mafuse. Swagger. Freddy. Actually, let me not say swagger. Because kuti swagger ya kutaura i. You are good at stealing, you are good at lying, you are good at stealing people's names. Swagger sister rako. Iswagger is the rapogelo. Lala sister rako. Wakati wakunata roshumba. Right. Freddy, ndakakwisa paduze. I really loved you as a son. Pandakakuona. The reason being kuti, I saw you struggling. Why struggler? Uchitry kuda kupinda mu social media. Why try kuda break through social media but zvainetsa. And it zvainetsa zvokunetsa. Why? The reason is tanga tine wani gocha Tatelicious. And we all use Tatelicious. Saka tanga tisingaoni uchibudira iwaita zvona goti kupinda papanonetsa. When I saw you, ndakakuti mwanangu uya kuseri. You came kuseri. Ndikati chi, you told me your story. Wandudza nyaya yako ndikati okay. Urukuda kupinda pa social media but zviri kunetsa. Uya andika umbotaura nyaya sezvazviri. Show us the free spirit in you. Uchitara nevanhu andika ukanakidza vanhu. I'm guaranteeing you they'll follow you. We did exactly that. People started following you. Ukatenga kukura. I was there all the way. Swagger ndaitukwa nevanhu. Uchituka vanhu pa life iwewe. Kuchinzi kune vanhu, kune mamai nemambuya ari behind swagger. Pamwe pacho I was accused. Kunzi ndaikutuma ndakatombodzi ndaikubhadhira mari kuti utuke vanhu. But you never a day. Rwakabuda chona timediweka nemaiziva kuti ivo mbuya vamunotukana. Vanondirambidza several times. Vanoramba kuti ndituke vanhu kuseni. Vanondirambidza but ndinoita zvemukonyo because your content was kutuka vanhu. Anditi ndaikuudza ndida kuti upameri pamwari zvochibata Bible. Umbave honest and truthful for once in your life. Freddy, ndakashaba kukuti nini? Sezvo uri kuti i-content ukasatuka vanhu noitai. Let's weigh other options. I brought in yekuti ngatite kanindo, tamba pole dancing. Pokaita zve pole dancing, vanhu vaizara kupage kwako lala. Uchitamba katsika chibikini, vanhu vaizara taitonakidzwa. Because taitoti kuna kora abita kadaro. I don't know one day kuti wakazopulisa chi chakaziva kuti ubanwe. Andika, but the content was lit. People can actually agree with me because wongosika satuki vanhu wainakirwa uchitamba. I brought up that content in Dini. And then you being you, wakadzokera back kunotuka vanhu. But it's still ndaiko kutsura kuseri zvisingazikamwe nevanhu but ndaitukwa nevanhu kuchinzi tinokusiya. So I understand panotukwa vamwe vachinzi vari kukusiya because I was there. Taikutsiura waitaura kuti haudzirwe. Waitoti uoti aiwa zviti SIS MELLY uchipedza kana kuti ndazvinzwa uchipedza uri kubaya bhatani uchinotuka vanhu. Anditika pamwe pacho pawaituka vanhu pese soga unyatsoongorora ndaive ndichiona handikomenti. I never wanted to be part and parcel yako yekutuka vanhu. Anditi tetema sivanda chaiwo chaiwo. Pa 3 week yatakaita
tichikutsiura nyaya yekutuka vanhu takaita 3 weko tichikutsiura nyaya yekuti swaga uri kuzviwanza devambo tichemazana choti ini ndakusiyana newe ndakubuda ukaramba uchidai tikati ndikatichetemazana ndida kutongokutevera iwo kana zvadaro because hatseuriki swaga wacho haudi kutsiurwa handika tichipedza kudaro wakaenda ukanotuka munhu amene wakanotuka right. So Freddy ndoda kuudza nhasi handika social media kana wanga usingaizivi welcome to social media. Chekutanga wakaita mistake yekuya panapa tikakupa rudo vanhu vakakupa rudo vanhu vakakugamuchira handitika vachikupa rudo vachikupa mari ukaona vanhu vaikupa mari vanhu vaidi and you became too reluctant, you became too relaxed zvokuti wakasvika pakuzvidza kuti iwo unodiwa nemunhu wese ndiwa kuda kucontrola social media handika wakauya uchida kuimitate Tatelicious zvese kubva muvoice kubva you were imitating him pese. Well, we had no problem with that because taiti ewa doi rakanaka rinodi rinokopa handika. Remember that was not your original content. Ndo zvimwe zvinhu zviri kukudonedza wanga wasimuka pawakatakuta zvikanindo because that was your original content. Pawanga usha zvepole dancing we had never heard munhu akaita pole dancing, that was your original content. People would come varume nevakadzi vachikutukirira but vachiona, and in those days you were getting paid. Tatisina basa nekutukwa kwawaitwa because yanga ine mari yaipinda. But after that what did you do? Wakati no rega ndidzokere kunotuka vanhu ukataka kutuka. Well, let me not talk about other people antika inini reason cheche ukadzobvunza reason kuti mai wakavatukirei. You said to me mai vakandisa kuma street kuti ndiende kunohura. Swaga, I don't even know where you stay. I've never known where you stayed ever before. Ndakasangana newe pama Haiti panga pane munhu wese. There is never a date kambosangana street too. Handi kuti ndikudonza nditi hande ku street unohura. Handiti I still remember uchita ma live ako uchita chihure chako. Handiti I was called ini ndinakafonerwa nemunhu waigara naye iwe yanga ni best yawe waigara nemba mako akati simedi be very careful sere nyinda ribona riri muhari blah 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 wangabva kundipa wig andika ndiri munhu nyama ndakati you know what people can do with things about social media. I took the wig ndikapisa ndikataura pa live pangu andika that was it. But later on ndagara ndakati but is it true kana tona vari kuachisana ndakangozviza kuti ano vari kuachisana. Then I came back ndikatsoga ndazobelieve kuti pamwe mai wachisana zvikabva zvapera. Wakaenda kupodcast kanoti mai avana nhasi statement anotaura vakanenisa ndivaregerere because vakanenisa ku street. Andinambokumbira for your forgiveness because I've never wronged you. I never wronged you. Ini ndine munhu ana singache kubudisa sorry kana kuomera ne sorry. I've never wronged you. You wronged me in all ways, Swaga, because you insulted my family. Usingazivi hauizivi family yangu iwe andika haunambopinda mbaka na mbama yangu kachasadza hanambosangana kwa introduction to the end of my family members but waka insulta even mabonzo amai wangu na baba wangu. Swaga, I could have taken action pamusoro pako iwe but ndichifunga history yako yawaindiudza ndaibatikana ndowasisa ndisi munhu ari hard andisi munhu ane utsinye sezvaunondipotera iwe Swaga, and you know it, you know that very well iwewe. Ndaingoti but zvinozoita here ndobva ndasiyana nazvo. Wakandifamba kusvikira mwana audzwa kuchikoro asingazi vasina Facebook account kamusecha umuwana apa but akasvika pakundibvunza kuti mama munhu wamakatumira kuti tinosira gauni nebhutsu kuri kunzi anga achiti zvakati akataura uye nemashoko airwadza mwana. Ndikati you know what, social media I had to explain kumwana. Akati that's why I don't want social Facebook at all. I don't want Facebook, I would rather do Instagram. Ndotoita profile yangu iri locked namba nemacha mwana wangu. That was it. After that hauna kuona kukangasa kwakaita, hauna kuona uyipi wakaita, wakaramba wachikontinya, hauna kuzvibvunza kuti mai vakanyarara wai vakanyarara kwauri wakati ndava wachisa handika. Kune vanhu vaikuomberera maoko iwe vamwe iko zvine zvakupandukira vaikuomberera maoko because zvazoitika kwavari handiti vaikuomberera maoko vachiramba wakatuka zimaire siminweri ramba wakadzvanya uchita kutukirira uchita kundifamba handitika vachiomberera maoko because vane hatred yavo handiti handisingazivi vamwe vacho handiti vamwe takambokutsikanawo konzi. Later on after some months Swaga, Freddy, after some months you did the very same thing wakaita vandiro wakuzvita kuna vamwe vanhu vari mudhuze newe wawaisekana vamwe vacho vaikuomberera maoko pataimira waindita zvawaindita vamwe vacho vaikuti ramba wakadzvanya wakuvaita the same thing. Now people have really seen what kind of a person that you are. Zvinhu zvaunotaura unonyepa at some point ndinotombofunga kuti haunyepi because Swaga hauna nyaya dzakawanda dzawaindiudza dzinoitika masiti dzevanhu vemastreet hapanya dzinoitaura nayo dzevanhu vemastreet dzakawanda. Saka zvimwe zvose zvawaitaura ndasingashuwa kuti uri kutaura chokwadi vanhu tokunyepa ndetoti uyu munhu hanyepi. Ofu chinoda kukumbira regerero pamhuri yeZimbabwe kuti mukomana uyu anonyepa
And that's the reason why ndisina kubuda ndichida kuti nditaure pane zvaitaura, because ndini ndaita hanyepi. Now he's saying stuff about me that I don't know. Nene uya noti hanyepi anonyepa mukomana mind believer. Ndakangotega ndinyarare, regai ndinyarare. Chandinoziva Mwari vanopindura nenguva yavo. Nguva yavo yakwana. Mwari vakupindura. Freddy hakuna munhu anokuda. Hakuna munhu anokuda. Ungatry kuimisa wakapfeka mazamu, wakatuka vakadzi kuti ngomwa, wakatuka kuti ngomwa iwewe. Wakatuka vakadzi vakawanda kuti ngomwa. Swaga, you don't know me. Andika, you don't know me. You don't even know my story, you don't even know my history. Andika, wakatuka vakadzi vakawanda kuti ngomwa. Wakangana kuza kuti kumba kwenyu iwe untori nemwana, musikana futi. Wakangana kuza kuti vanosanga kutuka ava, vamwe vacho vaikufollowa, vakakuunfollowa. Uchora soko iroro. Andika, because it's a very sensitive issue inorodza wakawanda. Wakabuda kuti chitara zvaunoda, vamwe vanhu vakakuunfollowa. Swaga hausi mukadzi. Period pain hauizivi. Zamu chairauzi chaunoziva kurarwa nekumasure. That's what you know. Kurarwa nekumberi haukuzivi. I'm not here to bash you. I'm not bashing you, but I'm just telling you the truth. And you will never be a woman Swaga. Takakusekera uchituka vakadzi. Vanhu clapped hands for you uchituka vakadzi. Now you have destroyed vakadzi. Ukapindura varume. You want everyone kuti aite ngocha iwewe. Vakomana vese varume vese pasocial media, you want them kuti vafanane newe vaite ngochani. Wow, flash news varume vese vasingochani ufunge. Vamwe ngori varume vanongofarira kungotambawo nevamwe vanhu. But ngochani. Ngochani ndiwe Swaga. Ngochani ndiwe, iwewe ndiwe ngochani. And hazvina inesu, takanga tangokuda wakadaro isu. Pane magayari wanda pasocial media ari very peaceful. Vanacharo shumba takawirana navo vanacharo shumba kusvikira arorwa, kusvikira atiziya kuti life yake. Taro shumba mubvunze. Taitamba naye taro shumba isusu. He used to be one of us. Taitamba naye. Tichitobatsana naye mubvunze. Ask him so rasta rake ndakasununguka because ndasaka ndona respect kuti mama. Taro shumba ya anoti mama nanasi because takatamba naye zvakanaka. We never had any problem naye. Kusvikira aite kune zvakawanda zvakaitika, but we were there for him. Tichitomufonera tichodi kusvikira azopinda agere zvakanaka. Anoda kurora munhu akafanana newe Diani. Type yakaita sewe Diani. Wakawana mazhambe mukati moupenyu wako. Mazhambe akauya mukati moupenyu wako. Anditi wakanga uri ready kukontrola mazhambe uchibudisa content. Andi pataka I'm sure nehunhu wako angauya achitokudawo. Handiona ataona kuti maybe tukazota live, but what did you do? You turned him around. Swaga une demon ripa uri. That demon rinochesa vanhu padyo newe. Haude vanhu vari genuine mudhuze newe. Unodzinga vanhu vari genuine padyo newe. Wotora vanhu vasingakuni vanokuroverera maoko. Vanoti go Swaga uchiporonga ndo demon ripa uri. Swaga in fact une mental health. Right? Une mental health issues dzinokunetsa. Une childhood traumas dzaunadzo dzinokunetsa. It's never too late. The problem is you don't want to admit kuti une problem. The first step to getting help is for you to admit kuti when went in a problem. Then people will chip in to help you. But the more you are defending yourself, the more you think wewe uneyese. Unotukaona waka ipadainetsana nini na dumebi. Wakaroverera maoko. Wakayenda wakanachita friend ya dumebi. Akafamba na dumebi makungu yakareba gore rese. I've never seen you uchita friend na dumebi wewe. Antika na dumebi taitombo taura. It's just that handisi munhu anovhura muromo. Pakataurwa na dumebi zvakawanda. I kept quiet. Mubvunzei. Not that I didn't have anything to say to zvaiparadza vanhu. I heard, but I kept quiet. You know what? Ndikangonyarira ndikati because iye zvinhu zvakanga achitaura. Iye anoziva chokwadi. Aiziva zvinhu zvaitaura hazvisiri izvo. Ari kundiwatsa ende akandiwatsa zvechokwadi. Handika zvinhu zvakutaura hazvisiri izvo, ndezvekutukana, zviri mumusoro make. And that's why I kept quiet. Iye she knows. Pasina kuti kudii, she knows. And ndinotomira musoro pematora kuti she knows. But ndakangotaura kuti it's Facebook. Kutukana. Antika ndizvozvo. Tana zvitakaitana kusvikira zvapera. Antika tikatiwe well kana zvakapera tikati zvapera. Antika because munhu ndakararama naye for a year. Iye anakusira pamangwana. Ini ndakasira pamangwana. That's why you see even pakasungwa. Antika kuchinzi kuri kunetsekana. I chipped in one authority. Anoda kubhadhara pakuda kudini. Anoda kupinda pakuti kudini. I didn't listen to people. Because ndini ndakararama naye, ndini ndakaita gore naye, ndini ndakamuunza pasocial media. I was not going to listen to any Jack and Jill sina kana sendra imbatsira naro kuti anozoti vanoda kubhadhara pakuti chiyo vamusondisa. That was the punishment, right? For zvinhu zvese zvakangaita iye anoziva. Chokwadi anochiziva. Anditi chokwadi achiziva. Zvikapfuura iyo yangu na dumebi. Zvikadarika, what did you do?
wakaenda ukanotsvaga dhumepi ukanotsvaga friendship iwewe watsvaga friendship wako because waida kuvenga inini wakati ngaapandukirwa vengi vake vaungana vari kumuparadza vakasimuka vamwe vavengi vatisingaziva vamwe vaiti takamboita haiti takabhadhira mari dzehaiti. I don't know kuti munofunga kuti 100 haiti inobhadhirwa ne100 here kana kuti mutambo wese haiti unobhadhirwa ne ukatengera munhu matiketsi kana 2 kana 3 kuita haiti. But ndakaona zvakoni I just kept quiet, you know, because nangoti zvinhu zvachona zvogoda kuti vanhu vafunge well pasocial media vakwanda chance kungwa tongobhilivha zvaitaugwa tongwenda nemepo zvinowanikwa. But swaga ndeyako antika iwe you know very well kuti even kati memwe wako dhumbo chautomudi you know for the fact hautomudi. But right now wakaenda kuzvita kuti unowachi Melly mena hawachi wangu handiwachi because nditori bo shamwari yangu iyo ex yangu pakauya muningi wangu pakauya kati mupenyu wangu panguva futi muningi pakauya kati mupenyu wangu panguva yoyo antika I was alone akangobuda kangosiya ndiri alone because she was not meant to be in my life. You left my life because you were not meant to be in my life. But wakatuka muri yangu swaga chiramo hausati watanga swaga ndati ndinyatsokudza inini straight to your face hausati watanga uchanyatsotamba gore weshe uchati Mwari takachema takamuudzawo Mwari takambocheme gona omwe vanhu isusu zvikabhaja zvikaoma kusvikira ndaya ndikaribaya bhataniri ndikati wedo ndiregererei. The moment I said that vanhu vakanyetsa mwoyo yavo zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvakanaka hausati watanga swaga seni wakanditukira pasina mwedzi wese wakukumbira kuzvindikuona video undanaluza nanzi initiative kuchida chi mwedzi wambokwana mwedzi usati wakwana swaga ini wakaita mwedzi usati wakwana chimbomira vafambe newe chimbomira vanyatsa kufamba newe waparadza munhu wese swaga you are evil you are toxic swaga zvataimbovero kudhara mvengemvengo kundo zvauri iwewe. When people are trying to make peace right now, pasocial media, when you say that we're coming together, tango hakira, you stood alone. Ukaramba chikundi shtuka vanhu. Antika, why demand transparency kuna Louisa? Who are you? Who made you the Minister of Finance iwewe? Now tazozwa kuti wewe waida ukamboida tawakufa nekubira vanhu. Recently wakabula shukune mningi wangu kuna zuwa na mende mangu achiba vaiba mari kuti apembere mai vazuva. You think inini tokosa kumira pa ndichiba kuti ndichiba mari kuti iende GoFundMe imba yacho payaka unaona kuiona mapepa ana ukanda